umwe zvekare MP webato reCitizen Coalition for Change anotwa Joanna Mamombe abuda achidya gaka. Izvezvi ari kuita kudya nduru, ari kunyora panapa ari kutaura kuti on 12 October 2023 I was appointed chairperson of the ECWT committee by President Chamisa. I have never spoke to Chabangu and I don't recognize him as my leader. He is an imposter. I remain committed to the fight. No bogus appointments will deter. Kutoreva kuti vanhu vese vatotanga kudya nduru. Agents gumbo ambobudo ari kutaurawo zvake zvaari kutaura. Joanna Mamombe ari kutobudawo ari kutodya nduru. Handisi kuona kuti nyaya idzi dzinenge dzichapera mune zvakanaka. Hadzisi kupera mukuwirirana maonero andiri kuzviita iko zvinezvi, because situation yatatova iko zvinezvi ndeyekuti vanhu vakusvika pakungwara. Vakuona kuti alright bo takasara kuparliament, but what about political career yangu ichaita sei? Ndo zvinhu zviri kuitika zvokuita kuti vanhu vatange kuchinja pfungwa. But muri Zimbabwe inini panapa ndinongouya nenyaya dzakasiyana siyana kuti ndikuzivisei zvimwe zvezvinhu zvinenge zvichiitika munyika yenyu. So kana uchinge kusvika panapa first time yako, gara wasubscribe, ucomment, like, share, ndoramba ndichidzoka nedzimwe.